Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva. Chirongwa ndichocho, chirongwa chenyu, chirongwa chamunoziva. Kana zvakadai Harare ndingagarirei zvangu. Nhasi unoka tiri kunzvimbo yeChiweshe. Uko taona umwe musha zvakare wakavakwa zvati kwezva. Ndofunga mukatarisa musha uno semaonera muchaita uri very simple, hausi complicated. Vakangoita straight forward kuvaka zvinhu hazvisi complicated. Right, ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndogara kuno kuChiweshe kubhuku ramahonde. Ndakavakawo imba yangu nechikonzero chokuti tailoja. Saka takaona zvakakodzera kuti tivake pedu pekugara. Taigara mu1 room nevana, saka zvanga zvisinganyatsobuda. Ndo zvakazotipa nguva yekuti tiwane kuvaka. Imba yedu ine 4 rooms. Yaka mari yangoti zve 2.5. Chii chakakupai pfungwa yekuti muite kamapu neplan yakadai? Kuchinyirwa chaiko kunoita kuti ude kuwane utsvage pako pekugara. Ndozvakatipo pfungwa dzokuti tivake. Tichiongorora kugara kumamisha versus kugara muHarare, ndezvipi zvamungade kutaurawo maadvantages ekuti munhu anga achida kugara kumusha? Kuno kumusha kwakanakira kuti hauna need yekuda kunoswera notsvagana notenga madomasi zvakasiyana siyana, unongozviitira uchizvirimira. Saka kuno kumusha kuno kuri nani kugara pane kuHarare. Taona zvakare makaisa malights. Zvinoreva kuti matoo nemaTV here nemafiriji. Zvese zviripo. Zvese. Zvokuti hamuna kana shure yekuti dai ndaenda kuHarare? Handaiwa handina. Handina kana shure yekuti ndinotarisira kuti ndichaenda kuHarare kunogara. Aiwa, Harare iri kuno. Akanyanya kuplaya part hombe kuvaka imba ndiani? Ndibaba ndimi? Ndini. Sei muchidaro? Ko ini ndinototi tivakei but baba vanenge vasingadi. Vangada zvokudyawo mari. Vachingodyawo havo mari but ini ndakatota kuti imba ivakwe. Vari kuonawo imba yenyu, ndapi macomments avari kutaurawo? Akawandisa. Mamwe acho handitogone kuti ndivataure but akawandisa. Uyezve tinoona vanhu vazhinji vanotya kuvaka kumamisha nenyaya yekutya kuroyiwa. Imi hamuna kumbotyawo kuroyiwa?
Zviripo zvinoitika, but wakatya kuti ukuroyiwa unofa usina pekugara. Uchingotya kuti vana nhingi vachazo. Saka ndo zvakatipo shungu kuti tivake. Saka yakakutora nguva yakadii kuvaka? Ndingangoti mwedzi nehafu. It was so fast. Manga maunganidza material yenyu kare? Zvese. Musha mukadzi nini pfungwa dzekuti musha ndiye nemusha panapa ndandisima. Because ndaitotemba stand yekupi? Ndinora. Pfuma yangu ndaitofunga kutenga mota asi amai vakashingirira akati ano. Hapana patingamboti tiri kuno kutotsvaga pekugara isusu mutenga mota totsvaga lodge. Vakazviramba zvishona. Takazotanga zvedu ndakazotonyevenuka later. Saka zvakaoma. Zvakaoma. But zvakakurwadzai zvakadini kunge muchivaka? Zvakatora nguva. Zvakatora nguva nokutoti mufushwa nemachanzi zvakatombodyiwa panguva yacho. Kuti taiti chino chapera. Zvacho zvaipererana panguva imwe chete. Chino chapera. Asi nokudaro tikazoshinga kusvika patiri nhasi kusvika watomusho kutoti vanhu vanotoshamisika kuti ndini baba vepanavo. Vanokunze pamwe vachaona zimota rinenge iri. But ndini. Ari pandarohwa ndatorohwa nehana ndiri kubasa chinzi pane venews net vandikati ano. Reka ndirase. Ndiri pano papamba pemunyina wangu. Chigara musabhuko. Kuzira pamahonda. Fridge. Pamusoro pemba ino chandongoda ngotaura chete ndechekuti munhu akatsungirira munhu aigara mukuloja nevana vakuru. Vakadaiso vari murume. Ndokushingirira munyina wangu achingoti murume wangu wake. Tese takatombozvishora kuti mbomirirai murume. Ngachita se aende pamberi muenda ipasi petsoka dzake zvikanzi aiwa asi sindauda kuita tegedze ndi wake shomunyina wangu akasvika pakureza mari yawo nemurume wangu ndobva atenga stendi yawo pawawaka sezvo vakaita kudai. Ndi ipo advice yamungade kupa kumhuri yeZimbabwe kune vachazodawo kuvaka kumamisha avo? Ndinotaura kuti vanhu ngativake kuvaka kwakanaka nomamisha kwakanaka kozi Harare yacho yatongova kuno. Vanhu ngotaura kuti mhuri yeZimbabwe ndito sister Evelyn neto sister Dorothy. Ndingangoto pamusoro pemba iyi macomments akanyanyisa zvekuti vamwe ndo vanototora mafotos eplani yemba iyi vakawandisa. Vamwe vanototora tisingatomboziva tiri mumba wotozobuda wotoona vamwe vachitora mafotos vamwe ndo vanenge vachitora sinki irapoyo tisingazvizivi. Svikawo baba ndo vanotozongotiwo ko munotora sei musina kutaura kuti
muri kukumbira ko zvinotosungisa togona kusungisa. So vamwe ndo vanenge vachimira nemota vachiti imba yenyu yakanaka. Saka makoments acho anenge akawandisa. Ndingangotiwo chakanakirawo kuno kuvakira kuno kumusha ndechekuti zvese zviriko hakuna chaunoshaya, zvazosiyana nekuti chese chawada unototenga, zvazosiyana nekunoku. Iwo kana wane musha wako uda kuzovaka musha wakaita sei? Ndotoda kuvaka unenge iwowo kana wakatodarika iwowo. Handiti Nekuti kuno kune maadvantages akawandisa. mamwe acho ndeapi? Mamwe acho ndeyekuti kana zvidhina kunoko vanhu vanongokanya, vanongomhanya zvidhina zvinenge zviriko. Mvura ndo iriko hobho yakawandisa. Right, timbonzwa kwauri. Ini ndinoti pamusha pedu patinogara pakanaka kana nemiwo vanhu vese mutozviona. Kana imopo makoments vanhu vakawanda vanotoda kutorwa mafoto panopo ndozvandinotaura. Aiwa zvinodadisa. Manzwa futi mwana wechidiki kutaura kuti inini ndine shungu dzekuzoitawo musha wangu wakadai kana kutodarikidza kupfurikidza ipapo. Ipfungwa dzakanaka, ipfungwa dzinozouya mushure mekunge munhu aona chakanaka chacho ozodawo kuchisa padanho repamusoro. Ndo chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.